Nai vana baba nana mai vari pano pagroup, munoziva here kuti utungamiriri hunodzidzwa? Zvino muchitendero chedu ichi haudzidzwe zvekuenda kuchikoro bata penzura kunyora abi abi. Mumasowe tine nhaka inonzi musondosi, muimbiri, musajeni, murai, muperedhishi nemuprofiti. Ndo nhaka dzakabata sangano. Munhaka idzodzo ndo munozobuda dzimwe nhaka dzekuti tine mumiriri womweya anobva nemuwasondosi, tine nhaka yakati dzinobuda nemuwasondosi. Zvino zvinoda kudzidzwa. Chinhu chinonzi mutungamiriri, idignity, unogona kusarudzwa kupinda munhaka yevatungamiriri uri pepabhegi zvayo, bepa relacto roti mhepo ikauya unoenda uko hotokwani yekuti kana mhepo ikadai ndekwandanga ndichienda. Asi once wangu nominatwa waanointwa kunzi wamutungamiriri, zvareva kuti stop everything zvauri kuita uchipfekwa neinonzi dignity. Dignity yababa Johani. Mutungamiriri usataure chausina kuona, mutungamiriri usataure chausina kunzwa, mutungamiriri usataure chausina kubata, chausina chokwadi nacho. Mutungamiriri ita nzeve hombe kunge satellite dish, kamuromo ketakadiki kunge kadhekodha, ukadaro wamutungamiriri akanaka. Mutungamiriri kasika kunzwa nonoka kupindura, kasika kuona nonoka kutaura, kasika kubata nonoka kuvhunduka. Ndiye anonzi mutungamiriri. Vakasarudzwa munhaka dzavatungamiriri, vamwe vanosarudzirwa mari, vamwe vanosarudzirwa participation yemasowe, vamwe vanosarudzirwa ushamwari. Ivava vana kusarudzwa nengirosi, vakasarudzwa mukufara, vakasarudzwa mumadenyama. Ndosaka zvichizonetsa kuti nhaka igodyere munyama yavo kandi igadzane munyama dzavo. Zvino ndoda kuuya nefundo. Ukanga wanzwa musondosi, iwe basa rako kusondosa mweya. Kunonzi kusondosa mweya uri ruoko rengirosi, setsvimbo inotumwa nditorere chiri apo uye nacho nengirosi, mutuma zviri pedyo. Number 1. Number 2, uri mupurisa pamasowe wokuona kuti vanhu vakagara zvakanaka here, utsanana pamasowe huripo here, zvii zviri kunetsa kuna namai nanababa, huni zvadzapera here, ndoudzani. Iwe kana uchionekwa tiri